Sorry mama. Sorry Vedai. Ni vamwesi vari muno. Nino ini nyaya ndakaunzwawo kudai mushure mekunge ndamboedza kuda kuti nditaure naObit Mandela nenhau iyoyo kuti chida kuti tidze kuti titaurirane. Saka pakutaurirana ikokoko inini handina kugutsikana nemhinduro dzandaipiwa. Ndangoti zviri nani kuti ndiiswe kudai nditibatsire pamwe tega tega toona tadza kunzwanana. Seizvandanga ndaona panguva yacho yataitaurirana. Usade kuudza nyaya yekupa zvingano. Ukanga uchiudza dare kuti uda kuti andipe 1,500 yeimba yacho. Chii chakuitika muimba yacho? Ndakukutsire mari. Makabveke maitirana sei? Taura dai ngandizire nyaya. Tozviziva sei? Kuti nhau isvike payakasvika takange ndambopiwa pekuti ndivake naObit Mandela. Akati ane mari yaaida kuti iyanganzwa kuti kutsvaga pekuvaka. Ndichiti kutsvaga pekuvaka kana ndikapawani ndobva azondiuya kwandiri achitaura kuti ndine dambudziko randinaro. Pane nhau dzatira kugadzirisa mumusha. Saka azvigone kuti umbotibatsirawo nemari yenyu yamunoda kutsvagisa pekuvaka. Kana zvazogona ndizokuwanisaiwo pekuti muvake murege henyu kunotsvaga kumwe muda kunotsvaga. Ndo matangira akaita nhau yacho. Ini ndazovaka. Ndisati ndavaka ndakabvunza ndikati zvinhu zvacho zvakabatsira here nemari yacho? Nemari 1,500. yakazosvika wakamubatsira nemari? anga iri 470 asi takazobvisa nembudzi pamusoro achiti vada munobvisa mbudzi iyoyo kwavatoenda kwacho. Kuri wataikupa panzvimbo pake vaiti munda make mambo munda make 475 mbudzi yakazoita 470 chiverengera mbudzi iyo iri ipapo. Saka kesha wakamupa mari? Nokuti mbudzi ndinge ndakazoti $30. Saka taibvisa 30 taiti plus 30 kuti isvike pa70 pa40. Apo vanotsvaga kugara. Ndopaona kuti kuzvenga kuti mainge muchiita majini ekutengesana iyi. Simboti pindai wachukua. Right. Pindai. Abadeli ifunga manzwa nawo yataurika iyi unombopindurana nekuti ihungu here kana kuti kwete zvekutaurwa namakashi kwete tisanangewo tizwe kuti munisi wese avandatezvaro aitsvaga paanogara agaramba pakubawa saka paanogara vainga vavakutsvaga kunetsa navo kusambisana navo kwacho Ndambudzwa sevati ndate zvavo. saka Kana achinge vanate zvinotora kwachidza kukudzwa hazvina problem kuti panyaya angave mudiki ndate zvavo. Ndakuru kuti iwo wakutora ndate zvavo. adzimai angu ndopavakati semuzikura kutsvaga kuita sei kuvaka hamungamubohe kuti akwanisa kuita sei kuvaka vakaenda munda kwangu vanamupa pisike kuti aita sei kutaka mari yavakandipa vakandipa $300 mari yandakavaka because inini ndakavaka imba yacho. Mari yavakutaura kuti ndakuvandipa kuti utengesa refund mari yavakandipa $300 yandakavaka because inini ndakavaka imba yacho. Mbudzi yakaoneka pari handina kupa mbudzi. nhau yenyu haina kumbopinda here mukomiti yedu? Akamupinda mukomiti yesaba. Nhau iyi chakaitika ndechekuti kuti izotanga kutaurika kuti ndimire kuvaka. Komiti yakauya nasabo vachiedza kuda kutaura navazvimwera. Ndobva ini handisipo ndakangonzwa kuti avachiedzwa nekomiti nasabo. Ndobva vatadza kuwirirana ikoko pakutaurirana kwavo.
kusabona bwavati ndakuendesa nyaya yangu kumberi hatina kuitirana ndobva vazokwira kunoko kwamama ndobva vashinzi vanobva vauya mudare muno ndobva yatongwa ichiende pakupera kwayakaita yakanzi ipaiyo ngaisa enderere mberi nekuvakwa ngaibwana uya yakamboyafanana yakatongwa inzava vavaka vasingabvumire saka wazo ipaigaidzwe saka yakazopunzwa here haina chikaitika kuti isapunzwe inini ndakazopinda nhau imainzwa payasvika toita sei ivo vakati isi ndakuudzai kuti imimi ndemunogara pana chinoitika ndikati aina hazvikwanisi kuti ndinogara pano parikuita parikunzi hapakwanisi kuti ndigare zvikanzi aiwa endai kana ine mhosva inayakwandiza ndikati inini handingazvikwanisi kuti ndakuisirei nzvimbo iyi kuti yagara iri ndakubuda maindi ndokubva ndazoendawo kuna sabu vakati akuti nyaya yepamwe ireruke akuti tichikutsvagira pamwe pekuti uvake zviri pamutemo nekuti ukonga wapiwa zvatisingazivi semusha wakapiwa zvatisingazivi semusha takuti akuti tichikupa pamwe ndokubva vawirirana nekomiti nemusha wese wakati twadusa wevhireji rose saka vawirirana kare komiti yakazonzika ichienda inondiratidza kuti ndingoisiwo kamba izvo nyaya yachona yanetsa saka vekomiti vakabva vazokarambidzwa kuti hapana pamukutenda neivava right nhau iripo ndepesi kunoza dzimwe nyaya dzinopedzwa nemasabhuku mamisha because komiti yasabhuku ine simba hati ndizvo zvino ndo inofanira kupedzerai nhau dzimwe dzakafanira ndofunga kana judgment yakabuda pane kuti pamakavakira ipapa hapabvumirwa endai munobvisa imba iyoyo ipapa saka mazogara pasi zvakare nekomiti yakuti aiwa chirega tiedzasise nhau iyi kuda kuedzasisa kaukama wokuti iwe uchiwanirwa pamwe pokuti uchivaka hati ndizvo saka iwo pawako waonirwa kuti uchivaka ipapa ndopaakurambidzwa zvakare nevanhu ndo zvaitika maimai zvakatoitika zvanenge inofuka mwedzi wakwana okay ko tibatsire ipapa zviri kufamba sei marutaurwa kuti ndakarambisa nditi handisiri munhu aitonetsana city because panga pari pamusangano pachitaurwa pamusangano pana subunite acity munhu ainetsana nacity nasubuniki fanira kupapakwa ndiye akarambidza komiti ndikavazoita nevanhu vomusha kose avakuirewe kuti vatiti vakuirewe kukwira kwaita vakwira vachitika ndikuda mari yekuti kuvaka kwandakaita se kwandakaita ndisokwakwirei zviri zvinzvimbo izvo one kunhu kwamavanzi muchienda imi muchinovaka akakurambidza ndeni ikomiti manje yakazotorambidzwa ichida kuti ive kundiratidza yakarambidzwa nekomiti ava ndo vainzi vakataurira vekomiti vachitouya zvikanzi hapana kwamupenda kupi hapana kwamupenda hakuna nzvimbo yavakanga varatidzwa iyoyo kuti muchinovaka iweyo wakatomboionawo ya vakange vambobvunza kuti toda kuti titsvake pokuti tikupo asi iwo nepamwe pamwe kuonawo kuti panogona kunge panoiti kana pasingaiti isusu semusha tinogona kuudza kuti haipapa paiti ndobva ndangoti inini chiro pamene mangokwanisa kundipawo hazvinazvo mhosva ndobva vangoti alright takuya kuzokuchekera pakadai dai paipa inopaziva tikati ndopatakuya kuzokumakira kuti uchigaripa saka iweyo chii chakazoitika kuti komiti yakuda kuti chikupa ipapo kuti ugare azorambidza ipapo ndiyanizvada kuziva komiti kuuya kwayaitoita panzvimbo yaitoya kuzotiverengera manje kuti indiudzi kuti uchabva apa uchisvika apa uku kune kusiri kwako vaindiverengera mamitasi acho saka vanga vasati vatoverenga vari kufamba vachibva kumusangano kwaitiwa kusangano vachienda kunzvimbo yacho ndokwavakavhiringidzwa vachinzi hapana kwamuri kuenda ndobva vangopararana kwangoti mumwe aziva kwakazika arikuvhiringidza nei arikuvhiringidza titaurire kuti ava ndo vari kurambidza nemaoma ndo nyaya tiri kuda nokuti ava ndo vakukwirira darika ava tisabwira ina 7 atinenge yatumwa
Saka right chatinokuziva ndechekuti ava vane nzvimbo yavakavanziva vake munhu anotaura munhu akanga akamisa komiti anditi tikira ndinodzokera pababa ndiye atomedzana city nenhau iyo kuti isa hatikazive munhu asi saka zvavari kutaura ivo kuti ini ndakavarambidza sakomiti anditi hatina simba kurambidza komiti kuti handisisa hamusiri makaraiwa regai timbodzoka kuna baba mari yenyu kuti isvike pa1500 imbonatsi tambarudzaitisa ndoverenga nekubva pazvinhu zvandakavakisa zvidhina simendi neimwe mari anga ndavabhadhara futi saperiti bhozi vanga ndichaja mari kuvaka saka nandavabvawapa imwe ndichaja ndasandapedza uchivakisa imba yako ikanzi paikuvakirwa hapasiripo ipo pasiripo zveshuwa munhu akauya kuzokuvakira imba anopindwawo muequation vakandivakira ndivo vanga vanditi munotogara musatye ivaka imba chirima anoda kuvaka zvekuti ndakabva ndambotanga kuvaka munhu haungapa mari pakutanga vachida kugadzisa iwewe kesho sitsvaga kwokuvaka andinoza vaida mari yekuti wakavapa mari iyo mari yasiyana neyekuzovaka kwawakava yasiyana kuvaka yekuvaka ndazoisanganisa neyekuvaka iyo nekuvaka yamakavapa yekuvabatsira vasati vakuvaka imari 470 mabanziyo ndizvozvo aiwa musanganisa zvinhu hanzi mari yamungatanga kupuwa handina mari yandakatanga kupiwa ndopandoti handina mari pane mari yestendi pakuita mari yekuvaka imari mbiri dzitoka imimi makakamandokedzerwa kunzi kuvaka makarongedzerwa kunzi kuvake imimi pamusha wacho wandakavaka iwo akakuratidza idea ndivava ndo vakakuratidza kuti vakayapa into vavatanga kuvaka ivo ndo vakatanga kuvaka iyo ndovandita pirita wacho ndo vakaita bhirida wacho imimi vakuratidza nekuvaka ndobva mavapa 300 no haisi pirita sati tatotanga kuvaka ndakavaka 470 musati matanga kuvaka yokuvaka yakaita mari wakavapafanani pamusoro ona makungopindura asesa ngumira asesa ini ndanoita kutanga ndayatsojekeserwa kuti imimi akakupa itokuvaka kuti vaka apa ndiani ndiyava muri vakavapa nzvimbo iyi iri nzvimbo yani munda wavo vakanga panani pavakakuratidza vakaratidza nekuri vai ihongu akafonera vakatanga vafonera hanzvadzi dzavo vakati tawirirana nehanzvadzi kuti ndinokuratidzai kwekuti muvake ichokwadi here chokuti makavaratidza nekuvaka ndakavaratidza kwokuvaka asi mari handina mari yavakandii saka ipapo pamusoro kana muri vanhu handitika nekufanana matsezvo zvakafanisa izvozvo ngavangosike patakasainira kuti ndakasaina matauriro enyu anoda kudambudzwa ngadai musina kusvika ipapo tingadai tazosvika isusu ipapo saka zvada kuitababa mhanya kwenyu kungwara hamuna pamakasainirana asi zvaakachena kuti zvinhu mari makapinwa sei matakabvumanira pakakokusainira makaisainira mari kwaka sei imi muri kubvuma imimi kuti ndimakapa pokugara munda mangu ndini makasainira patakapa muna aiwa kuma hamuna kusainira saka zvekusainira zvino zvotanga aiwa pamari papa saka mukuya kuti zvo mainongedzera munhu munda kuvakira
asina kukupa imari. Ndatezvo wangu. Mirani. Saka ane zvinhu dzikashirika kumhanya kamba pano uremu. Mirani. Imimi makanga mune dambudziko rakaurwa baba. Rakazokuwa kuti muzofonera ndikupinire ananasisi makasvika pamakabvumirana. Dambudziko iroro ndo rakapa kuti muzoratidza uvhu pokuvakira imba. Dambudziko rasenderedzisa namuchi. Ndobva kuesatira pera zvako. Asi riripo ndo pane imwe ndikini mari nokuti amungasviki kuratidza munhu uyu ogotanga kuvaka imba asina chaakupai. Ndiani wakutambire nyaya iyoyi? Nguva ndinotaura kuti ndatezvo wangu. Iye hadzadzinichibadzi. Saka pavakanga vasina mushambesa apa makanga musingazivi kuti hatizvonyavo ungasovakura vakazokura gona kare papazi pavakakura ndika vakusvikira vakutsvaga kuti vakuda kuita semuzukuru wadzimai vangu ndibatsire kutambudzirani zvokuti pamunogara imimi idunhu rasabhuku munozviziva kuti kana ichinge paangapisika kuchiro kana kunyange mava pamwana weimimimi mumunda menyu hamuzviite kunoka community of 7 ye inototumwa nasabhuku kuti inozoita izvozvo. Ko panei yamakanga mapita dhiri sei sabhuku makamunzvera? Community of 7 yakauya ikabvunza community of 7 takataura naye katapana rero kuti aiwa takanga isingakaita isina kuunza community of 7 inotosisa kuti ndakazokumbira rero kuti aiwa ndakaita isina kuita isina kuunza. Saka right nyaya zvakazotongwa pano pakanzi ngapatibhiwa apa imba yavakwa zvisiri pamutemo makazimutora danhika ine chii chakazoitika mabva kudanhika chakaitika tabva kunoku ini ndakazoti ndigare nawo pasi kati nawe handimaiona payasvika toita sei sezvo ndaimbokutaurira pepe kuti no dai maita kuti mungotaurirana nebhosi ukama wavo muvataurire kuti ndozvikuita mangwana inini ndisazotambudzwa ndakugara vakati aiwa vakaitambudya hapana chinoita sekuchiitika apa vari kuti vakaima bvukuda ndabva kuno kwanga kunditi isaiti kumutogara hapana apa imba musakwana ndakati wakushora zvekare rinezvi ndakaenda kuna chii chakazoita ndadaro ini ndakati ainini ndigare pasi ukwanisa ndopataikonana vachinditi inini zvakwangu asi inini ndakuti ndenogara ndakati ainini inini kwandiri ndiri kuti handikwanisi unopagara bcause ndiri kukudari ndatozotiza apafana ingangaipa saka inini handichakwanisa ndobva nditi saka mama tikuti ndikati ini zvirinda nangu mundondipangu imi mushaiwo kana mati unogara mutsvaga ndimi zvokuita nawo kana muchikwanisa kuzoisawo munokwanisa kuisawo muchitise zvomukuti hapana anokwanisa iyo ndima akuziva inini muchingondipa mari yako sezvo imakavaka ndimi uri kuziva mashandiro atakaita ipapo kubva pekutanga asi zvinhu zvinonetsa bcause pataitenga masimenti taitotenga tiri tese zvitina izvozvo zvaitoona zveisiwa breakforce zvese zvandaitenga ipapo nemarata ndakazoisa ndichiufa 2 rooms ndakatozomira kuti ndiise dhoo ndatoona kuti ndanzwa kuti nyaya yako nokudai pandati dhoo handichakwanisa kuisa ndobva ndamirira kuti nditange ndanzwa kudai kushanze kudini ndobva ndanzwa zvataurwa kudai pandikati dhoo handichakwanisa kuisa handimanzwa zvataurwa kudai kuti ndinogara ipo pazvichakwanisika iyo ndobva kuramba chingoti zvakwangu ini ndati inde munogara hapana zvamuita ndikati indakusika makomeni mushaiwo ini handikwanisa kuti ndinogara saka musha uyu wakeka ivo vakazoti pandakataura navo kudaro vakanditi mari yenyu ichakupai ndikati zvamati mari yangu muchandipa zvarini vakati atetenywa muni nguva ii vauya tetevere vauya vataura kuti chokwadi chavo ndadaro ivo vakati ndokupai mari ndakati zvarini zvikati handizivi pane ndaona mari pachena kana kuti pachena hanzvadzi dzangu dziyatsvaga imwe paitaurwa nyaya yemari ipapo panguva iyo yandaivabvunza pataida kuti titionesana ndanditoinepo
ndichiti tonyorerana pasi, vakati tokunyorana pasi hazvina basa, munganditi ndikutsotsi. Ndakadai kuti izvi hazvisina basa nokuti ndikutsotsi Adamu, nyaya yengoti kuitira mangwana ngatichiita towekerana, bhuku ranga riri kuti tichiwekerana, saka mari yamuchandipa imari tinyorera pasi kuti kubva pane zvakati nezvakati tionesana kuti ndizvo here tichiwekerana, ndobva varamba vakadai bhuku harina basa. Ndichangokupai mari ino, munoziva kuti mari ndichakupai. Ndopandakaita kwiri kuti izvi mangwana zvogona kuzonetsa indizvi, shuwa zvinenge zvisina wandikwanisa kutaura ndozvakataurira. Atete tokubira kuti mutauro udarire mazikeni nawo muzukuru wenyu mwana wadzadze dambudziko rakauya paari kuzosvikira asvike zvamunza munodai mungatitaurire taura Kose wakapa munhu stand isu tisikaite sei tisingazvizivi ende handisipo zvinhu zvandaita kunzu handina kushedzwa kudai vanonzi vakapindura kuti inini ndakapa ndichiti ndikupa mumunda vanhu mumunda mangu muzukuru wangu zvikanza zvitina sabhuku avo ipa munhu mumunda imomo vakatanga kutaudzana nasabhuku rinkomwawo nyaya yebva yaramba ichienderera vakauya kuno vayava kuno kuyatongwa takamisikidzwa kukunzi ava vakanzi endai munokunza chii isu kubva tadzokera kumba imba yayo inokwanisa kuita sei kukunzwa tozoti panhau yemari iri kutaurwa imari yekuvaka iyo ndinopupura ndinoiziva iyo ndinopupura ndonawo yendinoziva yokuvaka mari $300 yakapiwa ndomari yandinoziva amai kutaura iwo mari yekuvaka haunopedza kuibhadhara pamusoro pedare wakapa mari hatidei chakaitika ndechekuti mari yakavaka yekuvaka imari yekuvaka ndandavapa 150 yaiverengera patoilet 100 yanga iripo kuvaka imba vanga vakandichaja 350 saka which means ndandasakwa ne200 all in all mari yekuvaka yakavaka mari yekuvaka ndakapa 150 vari kutotaura kuti mari yekuvaka wakatipa mo 300 iwo uri kuti handina kuvapa ndakavapa 150 hatiku saka ava vari kutobvuma yakawanda iwo uri kuti ndakavapa lesi ndandisatapedza bhadharuzi ndaivapa zvino vari kuti ndakaona 300 ichipuwa zvichokwadi kuna baba ndiyakamaona pamari yakakutaura nditi 200 ndekuvaka imba $100 inenge iri yetoilet ndomari yandikuziva aiwa ndomari yamakaona ichibhadharwa ndomari yandikuziva kuziva kwokuti yakauya here keshi yakauya yakangopiwa 200 yebhadhi vakazopiwa ye200 ndomari yandikuita sei kuinjani wenyu kuzukuru wenyu kakuita sei mwana yandodzei kozidura sokunge mukufa hungo hwenyu muchisvika pakati handina wandinoti kana tiri mudara handiti tinofanira kutaura nyaya senyaya handifanire kutya mukanditi ndiri kutya ngatati ndomaonorandikui oraiti naimamai covid yazoona isusu kuti dambudziko iri ndirenyu ukama hwenyu pamwe chete vanhu nevacho vari kumasakwana asi nasodhisaidha kuti taona imwe nzvimbo yekuti hava wakwanise hakuda kuzvifarira izvi kwanza kufara kuchazotadzisa kuti panzvimbo apa pavakiwiti apo chiri kunzi ndevava vaka ini nanditoripo padare
Haiwa nditakuedza kukutsanangura amaimire dai uyu anga apuwa nzvimbo yekuti avake uyu nekomiti nauyu yanga isingasviki tsvikuira. Zvino imimi ndimi mamira pamhiri futi kuti komiti isamupe nesakaweka atitizvo. Zvino uyu akuona kuti it's better tikave mari yangu yepaimbai yandakanga ndayadhikirinei ndishandaenda zvangu nokuti hamuchamudei. Hatimukuzo dhonya iripa imimi murimo pakuzo komiti of 7 yazoona kuti uyu munhu nzvimbo iyi yakarambidzwa kuti avaka apa namambo judgment iripo habe kwakavakira zvisiri pamutemo right. Vakuda kutiona isi komiti of 7 kuti ngatititsvagire munhu timupe patinofunga kuti apa ndo chaipo pakakodzera kuti pamwe munhu yanga vaki pawanikwa. But mimi baba hamusi kuda futi kuti avake hamusi kuda. Now iyo yamai bibi makaipindira mukati kana kudaira kunondedzana nababa. Baba vari kutaura chokwadi chavo. Izvi zvamuri kutaura zvokuti tiri handiri zvinhu zvamarongerwa kuti ndozvandiri kutaura zvakurutsinda kurumuni inde munogara hatiti zvinhu zvakadaro. Toda nhau sina hari munhu right. Baba iyi tezvara wenyu uyu mukuda here kuti achigara awaniswe pokugara muchaimo nokuti pamakavakira apa pakada ndadhira muri kudai. Saka ndima kuenda manje kukomiti of 7 kuti ndakati kudai ndakutuya kuti zvadanga taita zviri zvakakanisa tiri kuda kuti tezvaramupai pamamasudza achiwana pokuvakira munonezvisimuno amusore mama komiti handiti kungoti komiti achinaiko dai iriyo ega inosvitereka kuti yakarambidzwa nani tiirege kuvapa iri kuvapa. Aiwa wakapindura ifesi pataura makutotaura kutongati vataura right baba. Imimi chanyanya kugumbura kuti muye kudarire nei kurambidzwa kuzovaka pamama wanini ndizvo nani vakarambidza ndivava. Amwana kudzidzira hatiri kuruudza uku munhu avaka ndokonzera problem atiti ava pfungwa dzavo dzanzi dzekuti izvi zvatakaitira izvi semukwasha ngazvi hatisina zvakawanda zvandika zvino zvandazowana imwe nzvimbo kushanda hakuperi maoko haperi tiregai ndichiupa zvasatida kupiwa pakuti ndichiva ava havachada ndikuvapane kufanda pane maikuzvekufanda mirai ava havasi kuda futi pakagraundi karizoinga kokuti ava vazowanisa kuti vavake kugara satizvarawa Kana iripo komiti achinochibvunza komiti achinotaura handina simba kuratidza asi ndikuona sekunge mune simba. ndofunga vanhu ava zvinhu zvokwazo vanatezera kwasha ndofunga kungogadzirisana uye ichikomitichi ava vachingowana nzvimbo yavanaa kuti yavari kupiwa nekomita kuitira kuti vanhu ava vagone kuyanana nokuti kana kuti tiite kuti tivanhirike kuti vanopedzisira vasisawirirana. nhau iripo komiti yakanga ichitoda kuyananisa payakasvika apa. Uyu nditezvara wasabhuku futi uruva nditezvara wasabhuku wacho
Saka wakanga waita pachiukama kuti nawe yanga yakanganiswa nokumwedu. Isusu chiregai tichiwana pakuti atizvara wawane kugara apo. Vawirirana sekovid. Ini mkwata akuramba manje. Ane ruoko rwokuramba. Simba panofungwa kuti unaro ndepekuti nyaya iyi yabva kuno kudai tezvakaita achitaura nema ini munoenderera mberi muchiti enda unopinda chiti mumwe ndozvavanotaura vabvunze takamusaura izvi vabvunze ya aiwa pochigumirai vabvunze ya aiwa muchatsanangudza zvina vabvunze ya aiwa neighbor atikukona mafuwa mukana wokuti tarisei kutikati zvinoita ukaiso zvikureva pamusoro mutumaomwezi taurisai ya inini pandiri kuti makanditi ndinogara ndakasvika tikabvunza tikati takamboti garei mazuva tichitiwo pamwe mimi sezvo kunoku tabva kunoku muchitaura taiwa hazviiti nekuti kunoku tabva kunoku isusu pakanzi saina ikagara ndichiti havana kusaina ndobva ndavati sezvo mberi chaita sei nyaya yekuti ipe akanditi inini ndakakuza kuti isaito ndorasaongosara namarafu eBrixpass mumbototanga kuziko ini ndikati inini nawe yakuda mutange mataurira nawo pacheni ini ndozonzwa kuti vamweni vacho kudii pamwe vanogona kudzikisisawo kana kudzirodzisi kuti ora tingachivakazvogoita zvakaizva wakaganisa ava vamazuva acho nehavana kuti vaende kunotaurira muri kubvunza avaka nakukwanisa kuti muende kunotaura navanhu vacho kusvikira inini ndadzokera kubasa pandakadzoka ndikabvunza kuti saka nyau iyo yapapi ukati ndichaenda kunotaura navo asi mimi isaitomuka ndikati aiwa kuti ndisedhondigara zviiti ndikati saka ndoziva sei kuti ndakazobvunza futi zvakanzi takataurirana makunyanyakai ichaichada kuti ndobvunza chikupindure bvunzai mubvunzo pandakati makazobvunzai makati mukati hanzi tawirirana matitaurira ndakati inini umbowa wacho kuti maurira ndinoziva sei iwe ndogona kuti mogona kunditi enda indozonzwa kuti nyaya yatanga kuti tibvunzikana kuti shuwa akabvuma kuti ndigarepo zvakuwo futi inini tichonzwa iye sabhuku nemi muchitotaura kuti ndizvo zvataurirana nhasi imi makati ndichaita kuti ndifone sezvo musingabatike kuno ndichafona ndina achidaro votaura vachitozvidairira kuti ndo zvandamutendera ida akunogara ndochigutsikanawo ndosununguwa kuita pakare izvozvo hazvina kuzoitika pamusoro uchidzoka handina kukutaura kuti ndataura navo mukanditi nini handichada zvekuti ndinogarepa vana vangu vanofa zvekuti ndinogara ipapa handichada ndakadaro mugozi nandaona kuti nyaya chona haisi asi mimi handakanda kutaura kuti ndataura navo makati mataura navo imi ndobva mati mimi hamuchada kuti munogara ipapa vana vangu vanoita sei vanofa nekuti nandaona kuti zvamukutotaura zvanzisirizvo mamusina kunge maurirana maiudza ini kutaurirana asi imi mamusina imini manga madi mamire ipapo pandakataura kuti taurirana handidika kana kuti takaenda teseko kana takatofona panguva yandikataura nachida kwazo hamuna kundipaziva kuti handii makati mamubvunzani kana achichidai inini ndinokuti ava vanga vachitaura kuti hatina here kuti tawirirana navo kuti munoite munogara vari kurehwa pamba pakamiswa oho ndo ava vari kutotaura kuti ndakatiendai munogara atiti saka zvavakati vari kuti ndotovataura vega vari kutiendai ini mahamati ndinotyira kuti vana vangu vanozoti nokuti pakarambidzwa asi ava vari kutiendai munogara ndozvavari kutopa kutaura saka baba ivimi munoshora dare rinoi dare rakutaura kuti hapatagarwa muri kupa simba avo nokuti zvakataura mambozviramba matamba mazvitaura vanhu vaipa kuti panapa panetsani mukoma wangu sabu akandishedza kupurasa kuti pano uyatiita sei uyatitaurana because newton yaitindipani tiyaitinde muri kudzokera kumashure ndokuti dare rakaitwa pano dare rakapa judgment yaro kuti hapasi kuzogara munhu apa
Nokuti papa hapana kupuwa zviri pamutemo. Saka ipapo pakanzi pachavakwa papa. Ndo paakazotaura ava vachibvunzana, ndo zvavanga vachibvunzana. Ini handichakwanisa kuenda kunogara. Imimi muri kuapindura kuti imimi muendai munogara. Hamuna here isaito, hamuna here kutaura kuti imimi hamuchada kuti pagare because makutyira vana venyu. Asi imimi muri kuvatenda chete kunogara. Saka simba iroro mukuitei iyo ningitende yapa kunogara kuti hamutaka. Pamusoro mama. Chamaizviitira izvozvi. Vakoma vangu vakanga vakwira kunogara ndo vakandishedza. Achitamba nani. Nyaya yakatongwa yatongwa. Saka mukuda kuti sabhuku kana vekomiti yasabhuku ndo vakakufudzura zvakatongwa neDavid. Vakoma vangu vakangandishedza. Mirari. Ndo vakakufudzura zveDavid. Saka imimi nyaya yenyu tikuda kuti tikuda komiti yasabhuku iwepa. Because nyaya iyo yakutoreba. Toda kuipedza nekomiti yasabhuku. Atimuzvi. Chatokupa next date yokuzisa. Next date yokuya court. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Hasa mdoto kudenda una mambega kwa chilodwa kumoto. Ku Christmas yasvika ikaya skenda gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Ingazvanyaskana. Ini ndanga tokukone muningina wangu. Zvinondashayika nakusira pamba. Munomboziva kuti nharondo yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndo arikutosara akatichengetera musha wedu panapa. Sure here. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga. Isana mai mumu tingazoiwana pimari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi, aiwa mitengo yavo yakanakisa kani. Yakanakisa. Saka rega ndibva tongonofona izvezvi ndinodya Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Amapesha uchiri pano? Ndichiri pano tandadona. Gitara negitara here naibapesha. Unoziva pamba panapa tikusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguza pamba para right. Wapowa sarupu here na gadi. Hapana kana problem boss tongovanakidza this Christmas. Alright. Saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Nei baba peshi. ZC Security. Stay secured. Stay assured.